Mafosa, pakauya vana venyu vachisvika muno mumusha muno, ndinofunga takataura nawo kuti wauye nemunhu ari kupoterwa. Changamire vedu vanotonga nyangwe newakafa, vanonyaradza kunyangwe nemhepo dzacho. Mauya naye here mwana ari kukarara mumusha? Hongu. Shumba hanzi mwana auya. Right. Inombouya sei mhepo iyi? Ndiripo musatye zvenyu. Right. Ndakanyarara zvangu. Right. Ndichirespecta chief. Right. Tinyepe. Ini ndinonzi Tinotenda Mashekeresi. Ndakaurayiwa. Pedza pedza wagutsikana wakakuurayawo. Isu dzedu kuda kuyanganutsa. No. Ndakaurayiwa. Ndiri kwaMahachi. Ndaishanda, ndakashanda zvetu months. Ndakabvunza chikwereti ndikati mukutiko nechikwereti changu. Ndakatadza kunzwanana ndikabaiwa nebanga. Rega kuita shungu nhasi ndiko kuti zvipere kana uri ndiwe simuka inda ndatozvinzwa pamushe because uri kuzvibatira pamusoro Natsa kuti nyeba zvokuti tobva tandogutsikana tese panapa kuti mhepo yakati zvakati. Changamire wakamirira kuteerera zvaukutaura. Kuti ini ndatandozvinzwa pa kana kuti ndinyebe mamboko. Mambo wakateerera tinotenda. Ndakabaiwa nebanga. Ndakanzi 3 mapanga pandadonha. Ndikaiswa matunzvi nditorimo izvozvi mubako. Ndiri wekwaMutare kwaMashekede. Yazvinonzwika. Ndizvozvo. Tikasimuka tichienda kumatunhu tosvika tichiona mafuta. Handei. Handei izvozvi. Handei izvozvi. Handei. Waishanda paiko tinotenda rinoenda kwese mukomana musikana. Ndiri mukomana. Eh, ndizvo tanga tichitsvaka kuti hataifanira kukubvunza apa fano ndonzi teddy mwana wangana ndaishandira ngana akandibaya ndingana ndiyo inonzi history isingatsvagiwe zvakawanda apa nokuti nhasi isi toda kukuyananisa mota dzati apano taakutoenda kumatundu pauri izvozvo Maishandira ani? Ndaishandira Simon. Simon momuziva here vana Maposa? Mhm, tinomuziva. Aripi? Vakafa. Ko vana vake? Vana vacho variko. Vari pane. Pane ari mune? Hapana. Nyorai pasi sekuru. Ndizvo. Akabaya ndi Simon. Wanga watohwa sei kubva kwaMutare iwe kuya kwa Ndakatohwa muHarare. Alright. Kweukama vana Maposa vari padhuze nepaigara Simon vane vane zera racho. Pane anoziva kuti Simon anga anomushandi? Ini handina zvandinoziva. Taikumbirawo kuziva kuti ringave gore Gore ripi. ripi? Mhm. Nhai Tinotenda ungaziva kuti igore ripi here? 1982. Right. Ndimanje manje. Akamutora kuHarare. Akamutora kuHarare ndiye Simon achiuya naye kuno. Aiseenza here kwamakaonana kuHarare? Takangoonana. Right. Tazvinzwa. Munoziva pese pano kana zvinhu zvichiitika so zvinoda unyanzvi. Munzwa zvonani? Yes. Zvaida kuti mubatane zvakanaka. But isu tiri kutenda kuti mhepo kana yati mapfupa anga aripo. Takutangira papi? Ipapo manje. Saka hwema hwese tichautanga takubva pano mapfupa ake. Tozotaura zvimwe zvinhu zvese. Saka izvo motoita imimi hamusati maenda vanhu vachabva kumatunzvi vodzoka pano pana mambo ndopanozopera dare ripi iroro vanhu vaenda pano mabhonzo aoneka ati kudzoka futi papi pano chigadzirai manje zvokuti dare risimuke chibudai panze pano hatisimuke Ah, kuenda ikoko tisina mapurisa takuda panoda forensic kana kukuti tikuenda pana mapfupa Aiwa tati taona baba Shumba. Hatidaidze munhu ko tikaashaya. Tinenge tawatakurire mapurisa. Mapurisa ichazi hati izvo taona izvi. Isi hatisi kuabata kai. Tikaita sei? Ehe, tozoratidzwa vanozoita basa ravo. Tikatakura kamba dzese tikasvika uye mukazoita zvokwedu kuchingombe kwakazocheiwa makuva manomwe munozotozvidii? Dare rino rinozobhuremiwa. Hende itoone mapfupa. Chokwadi. Eh, maita Pane mapfupa. Saka munhu wedu ari kusvikirwa ari kuti iye ndavharwa ndavharwa nejira dema. Saka taona kuti kana tikafamba tikasimuka kuti tifambe tiendeko hatina zvatinofambira. Ndokuri kutaura kutaura kuri kuita homwe iri kusvikirwa. Homwe iripi? Ewi. Batsire dare. Tasa kuna mambo. Vaita kuti taurire. Hamuchiri nawo. Asati asvika munhu wacho. Aenda kuita kusvika nekuita sei? Munoita sei kuti asvike? Kana muchiombera kana muchiimba timubatsire. Kazhinji kacho inochinouya vega panenge zvaita apa patanga tichitaura paya payabva yosvika saka ndozvainowanzoita haa zvokuombera takambozviedza. Mandi. Yamandi. Kumutezo kuti pangite pakauraiwa akaramba. Munhu kana abata hapana anomudzivirira. Simba rokundoti karobhiro zvatopera. Manje kana ati ndaziva kutoti toti kunyepa. Hakuna munhu anodhinda munhu auya kudare kwamambo. Ende abata kangani? Wamudzimu wako mbe wakuwa wemamba. Toda kuona kwamambo kwacho. Handitotawirirana muchibuda panze. Iye akati tiri kupaziva. Ko zvazochinja sei? Azobvipijira. Chenji yacho yazobvepi? Hanzi jira raita sei? Kuenda dziiwa. Abatirepiko? Angotanga kuti ndiri kuona jira reblack. Maonero andanga nzira yandanga ndichiona kuti ndinosvika pamapfupa angu handichaiona ndaiswa jira reblack. Nani? Iwe akabuda. Patiri kumubvunza kuti saka aisa jira reblack ndiani abva abatwa shaya abva voice bva raenda abva akutotadza kutaura akungoti Saka achauya achazouya nguwai? Unoona zvichiitika ndozvokuti aitoka nhau. Takutonga nhau yakaitwa nomunhu. Nokuti panouya munhu iwe woisokwandirwa vanozviziva here kuti pano munhu akauraya muguta mavo. Kana kuti akaurayirwa musangati kwaanotsakatikira arimo vanhu vokuikidzwa kuti kwakauraya munhu. Zvamukutaura zvinotarisira minda yenyu. Nokuti munhu anenge achitaura navanhu vanhu vese vanenge vachimita sei vakabuda vanhu here vanhu. Vese tavabvunza vati havana. 1982 hakusi kure kwedu. Ya, munoona izvozvi stage iyoyi ndiyo inonetsa. Inoti tikubvumirei. Mande agoti ndiribe hama. Mukateera uko kwakazosvika hama dzakazoonekwa. Mapfupa akazoshaiwa. Mukuona manjika. Saka isusu sematare taane experience yezvinhu izvi. Even mweya unonzi ronda imweya wataura mubhanza. Haisi yese mweya inokiriridza inenge yabva kumabvazuva uko. Isisu kana mbinga dzichiridziwa kare kare kwainzi chirombo ibva pamwana kusarewepo. Jekunje richiimbiwa pabivo. Nzaiwa pano kajekunje kari pabi. Saka isisu tiri kuti uyu akabuda aanosimba. Nokudzvanyiriwa zvakapera. Because pamakore ese aya anga akaopresiwa asingakoni saita uyu. Iye zvino zvaabuda. Hachisina chamutadzisa futi. Hatisi wanyimba kupi. Tatiri kukumbirawo changamire kuti kana muno nzira dzamungatibatsire nadzo nai ndizvo barume mutibatsirewo hondo. Isai mari yodaro vakoma. Takuchitanga manje basa. Isai mari yodare manje. Uza $80. Ndizvo towaendesera panze izvi. Wakatogwejana tisina nguva yekuti nguva dzataurwa watoende izvo. Tinobvunza chai. Manje manje tofonere munhu wacho atogara ari panze. Yes. Nguva diki diki munomanzwa kuti chii. Washumba imimi muzive mamu ndichiita interview mazvinzwa Zvafanana nezvamataurira mai kuti mareturn soja munonakidzwa muchidzoka kumba mazuva mairi wateka muroora return soja. Wakunzi return soja pamba pamuroora. Zvinotobuda aroriwa nekuti anenge akunzi mukadzi wangu. Aroriwa manje chikwambo chavo chibuda manje mari. Une mumwe mukadzi ari kuuya newachekwe kare Tiri kumuziva kare. Vari kusvika. Ah, so tiri mubhazi. Itai zvokukasika, itai zvokukasika vana baba. Toda toti yenyu imimi itopere. Vamwe wacho vari kuuya vamwe vasati vatoti. Mbatso dzese. Ini ndakakubvunzai munoziva imi muda kutaurirai vana baba ava vanomwana hawazi right ba iwo pachezvavo ndibvunzei kuti sei right wakauya wachiti mangwana chaiyo tofanira kurara pamutare toda koripa wakashaya mari yokumusana naatenzi asi wachida kuenda kwamutare hameno kuti waimbururuka here wachida koripa futi mapanzwa nhasi dai iwo wari kuriziva tikawanyepa ndo wakadaisa vanhu vabiyo mari yakambachita sei futi uko saka isusu we don't tolerate that mazvinzwa we don't tolerate tinonetsa kuona hatisi vanhu vekutanga kutonga vanhu ava Takavabvunza kuti mava muchifamba nei? Extra mileage pavanhu wese iwa ndo wanoisa iwa nokuti ndiwana mwana ari kuwadziwa. Mukuzvinzwa? Saka hawasi straight ba baba iwo waya. Wanotoisiwa zvakanaka. Ndosaka maona kuti akakuripisa mari ipi ihunhu hwababa iwo waya. Mazvinzwa? Mangwana chinoda kunge tapa mutari. 10 dollars. Mari ndiyo basa bhuku. Ngachiye pachifi yote. Unzi hatina kana mari. Ko kwanga ne mamuda kuenda nei? Aiwa, manje kwatoda kuenda ko zviri kubuda nhasi. Kana mune zvikwambo zviri kubuda nhasi. Mukuzvinzwa here baba zvekutaura nate? Kwai kwaMutare maida kuenda nei? Nochisero here kana kuti motokari? Saka munoona kutamba nodare kwakadaro kwakanaka here? Imi ndimi munoda dambudziko, ndimi munobatsiwa. Glad unogadzirisei. Maposa ndizvo zvitinofunga. Unit of purpose. Yes. Kuhwa kuhwa hako chirombo icho. Hatingarekere vanhu vachifa nokuti kwakaita munhu. Ah, zviite. Saka pfungwa iyi hatizoioni. Otherwise tozoti haasi kupenga nongozi bani muri kuzviziva kuti inyaya yomunda iri kumupengesa kuti akaona baba. Muri kuiona manje kana taabata repano manje taakuti aiwa ndosaka muri kuti haisi ngozi ba. Ingozi yokuti imimi wakatirowa Wakatengesa munda. watengesa munda ndimi muri kupengesa mwana. Makupengesa mwana nazvo izvozvo. Ndiyo response yomuri kuita mai madairo yomuri kuita. Zvino awa idimbura kuti aiwa isusu nyaya tinoigadzira kumusha asi muchaigadzira mega ba. Dare rinenge riripo richiziva kuti muri kuzvigadzira sei. Tozvigamuchira shuwa. Right. Ndakuunza kwokugumisira tipe watenzi. Imba iri kunzi yakapara mhosva iyi munomu ndeipi? Pamusoro watenzi ndiyo yaSimon. Iwe uno dambudziko hombe. Wazvinzwa? Sure. Eh, ndosaka vanhu vachikusiya. Ndiwe imba. Iwe utori mutenda ndiwe mwari. Wapfiwa ndiwe wakupinza vanhu mumba muchisandurana. Tinoti wakabatikana nokubva. Wotopuwa mari yochiisa muhomwe. Toti uri kuchema mwana wakafa. Ndati mumba muno imba iri kunzi yakaita nyaya yotagarira muno ndeipi? Mirero kabasa. Pamusoro ichi. Sekunzwa kwandakamboita pandakasvika yaitawa imba yaNjebo ndiye ine munhu ainzi akaponda munhu. Ndimo muna Simon wacho. Ndimo muna Simon. Ndizvo kava makosa. KwaSimon unobereka kwaNjebo handiti. Manje manje muno muNjembwe ndiyani? Njembwe ndiyani? Njembwe ndiye agere pauyu ane hembe tsvuku. Ndingati wese iwo wano mhuri iyoyi yese tiri muno tiri ndana bambo wana asi tiri watatu wari muno eh, wochi wochi four wacho ndiye asipo eh. Saka pawai right. Iwe baba iwe nyaya iri kutaurwa nomhepo uri kupokana naye here pamukugutsikana naye ende wakamboita kamainzwira here kana kuti kuti ndakuinzwa nomhepo pamusoro ndakainzwa nyaya yacho Munzira ipi? Yomhepo here kana kuti magara mazviziwa? Ndakainzwa nekutaurirwa. Mhepo isati yabata. Mhepo yabata. Munorasa tanga mamira munorasa wani. Munoziva pano kuenda kuchiporofiti tichinzi pakadyiwa mombe yaasangwa. Asi kumba zvaita uku ndobva ndati muprofita awo ndikasvika ndichozvinzwa patsva ndinombototanga kuti ndakobvunza kumba kuti nei mombe inotaurwa yakambofamba sei saka indabvunza kuti pamakaprofitiwa zvinhu izvi mumusha makanga muno karunyerekupe here kokuti aiwa ndiyo nyaya inombotaurwa iyeyi kwete mange musina karunyerekupe So nyaya mugutsikana naye. Mira mira baba. Tange mamira. Nyaya mugutsikana naye kana kuti kugutsikana. Nyaya ye yemhepo iyi. Handingapokane nayo nekuti vanhu vanenge vakafamba vachizviona. Haikona kumirira vanhu. Makazvimirira no history yenyu imimi. Haikona kuita kudza mudumbu. Ah, inini handisi kugutsikana naye nokuti handisati ndazviona. Correct. Ndosaka tati munofanira kubva pano muchifamba nodare kuti munhu wese aite sei? Mhinduro yenyu haina kushata, haisi mhosva kuti hamusi kugutsikana zvipizvo, ende pena hazvisi izvo, which is good. Saka isusu takukwidza nyaya kuna atenzi, mukandotaura imi takupa watenzi ipepa. Eh, pamusoro idare newemhuri inini nyaya iyi handina chandinogutsikana nayo handina handisati ndamboinzwa kana kumhepo ndakatoti ndikutotanga kuzvinzwa izvozvi nokutaurwa kwazviri kuitwa kunzi mwana wangu ari kubata ngozi handina kumbofambawo nowandakafamba naye saka ndakati enda unosvika unotaura nowaunotaura nawo ozoti wouya kwandiri baba tozoti toona kuti tingaite sei taisa musoro pamwe chete saka handina izvo ndiri ku izvo ndinoziva Alright. Manje pano panonzi paHambagwe. Hambagwe munoiziva? Haimi mahara kudarika ichi. Hambagwe. Kana arikwe akandogara Hambagwe munoiziva? Ndo ndoyekutodini? Panotonzi panotodondora rakadaika kuti apinda neipapa anosiya ikako kuti mhepo ireke kumuita sei zvino makanga mauya kopa mhepo yenyu pano imimi kurongana muride kutekaya muride kuzviziva mouya koti vatenzi tipei tsamba yekuenda manyika tinoda ngombe yedu nokuti mama kutibatisa zvisizvoba kodai tanga takapusa nyasi mese maakuramba muri kuti hatisi kugutsikana tsamba taida kukupa yanga iri yei Handina ndiri kutopa. Eh, mubvunzo uri kuuya kwandiri. Eh, saka ndiri ini handina kumbofamba. Chitonyepa ivo vana venyu kuti muda ng'ombe kuti kana yata imwe nyaya dada kukwidza nyaya kuna atenzi. Nokuti makanga mauya kosekenyedza dare imimi. Shumba regai ndivabatsire. Vari kuti ndanga ndisingazvizive. Asi muri kuti mwana akambosvika. Ndikatenda kuna bambano. Saka makatozviziva. Ende zvichitori bebasa izvo. Makatozviziva. Wazviziva nyasi. Uhwere hwatezvara hunopopewa ba. Uriwo dzinza ba. Ukandonzi wahwara wabva waenda kunyakwa. Full stop. Tati nyepai mhuri yenyu kuti pano pari kudiwa ng'ombe. Izvo makamauya kuitisa watenzi. Eh, taura chimhanda ihama dzake idzi. Kwenu wakuru wakati ndanzwa muromo wani Watokwe. watokwe. Eh. Muromo watokwe wakati ndakasvikiwa noshoko. Aya amahumbwe manje uchiti ndazvinzwira pano. Muromo watokwe wataura kare. Uribe basa. Tati kuzvinzwa pano kurega kuzvinzwa uri kumba kunyakwe mubvana wako panjatezvara inowaridzi wayo. Iwe wotumwa kobaya ng'ombe chete wofuna waenda. Ita izvo tiri kureva zvopano. Tiri kuzvinzwa Shumba. Iye Gamaposa. Tiri vana wenyu. Ah, kuvhunduka kwakaita mwana mushure mekunge anzwa mhepo yataura nda unomonya Saka kwakutochemawo nemi kuti shuwa kumhanya kwakaita mwana kuuya kokumbira tsamba kwanga kwakutya asi tanga vanhu tanga tisati tagejana zvakasimba kumba uko saka takutokumbirawo kutochema nemi kuti ah, shuwa takapara mhosva tikukumbirawo ruregerero. Kutaura kwangu kwakanaka chaizvo zimuto. Asi tanga tichireva hambakwe kuti mhepo yewanhu wagoroya ava wakauraiwa ipapa ireke kuzokuteera wasiri wedzinza kutokanda kamuti papi sara ndinononzi wakoba ndinakanda kupa boroi vapfuura bva waenda tsoni kwii waenda kumusha Aita video na tese ndabvunza panyaya iyi. Amai vandiringidza. Right. Varume ava ndakakweshana navo for almost an hour. Ndichiwataurira kuti maresults achazobuda muno ari negative. Nguva yehondo vanhu vaimhanyira kuno masoja. Kozvipinza mumasoja uchiti uri kutiza masoja imhosva yekusatora nguva yako. Saka kana chinhu chaitika take time wochiona kuti ndakuchifamba sei. Vakaita nyota yenyimi ivo kutanda kumwa wati wacha wozodziisa pa mimba yati shuku nomvura. Itai zvinoitiwa tikwidze nyaya nokuti ndamira kuchikwidza manje ekupodza mazvinzwa muri kuombera nomaoko. Kwasekuchikanamira painowana tatei takatadza ngatione matadziro. Kutadza kuri mumunhu asekuru. Isisu kwedu tinoti kunyangara kuhara kunousesa. Ava ndisabhuka. Mbudzi yomuno chaiyo inoita 40 dollars. Kaitora mbudzi yomamambo machief. I 40 chi? Iyi ndofunga ndiyo kwasabhuku. Kuti hakuna asingatadzi kana chitotadza. Kuregerana totoita sei? Totoregerana tese asi tinenge taona kuti uri kuita here zvinoita kuti tiregererane zvacho. Kubva pamombe wodai pa 400. Hauni kubva waingidzira kutuka futi. Eh, vanhu vanokunzwisisai pano padare renyu muri vana wamambo mukasavapo imimi mambo hapo asi itai zvinoreva kuti muri vana. Shumba tisiri kunzwika. Mai wakabaza. Vauya vapwere venyu vachisvikire kuna atenzi kuti murume unodya munyu mumwe musi unoti uri kukona uri kunyangadza. Baba. Vana vari kutyora meso ava vari kutadza vari kutadza. Vari kuda kuti vagadzirire nyaya dzavo. Saka vaityorera papfupi. Vati tiregerere Nyamuziva. Mambo anonyangadza, munhu anonyangadza. Isu hatina kuoma vechotinoda vati kugarisana kuvanhu kuti vagare zvakanaka. Vagara vachiwirirana vasinganangidzani kunoinga izvo. Aiwa tazviona. Ende haabvunze ba uyu language yetoramba kuti kwai mukaita munonoka ndinouraya. Uchinyeba munhu wodii akakuuraya uri kumudzira tsitsi dzokuti ngozi inenge kunyeba kuti kwai mukandinonokera ndinokuuraya iwe motetekera izvozvo. Ngozi kuti vanhu vese vapindirane dzinza riri uku nouko kuuraiwa kwevanhu. Ari kuarea C papfa munhu, ari kwaNyadire papfa munhu, ari Bepeta papfa munhu. Vanhu vese munoungana muchiita sei? Kwete kuita kuti kwai munoda kuti ndiuraye iwe. Uyu mati ndowa. Makaprova sei kuti ingozi? Akachitaura. Akachitaura. Pano akachitaura ndikotanga. Aiwa, hazvisi izvo. Tine zvakawanda izvo tichiri kuchengeta. Mazvinzwa? Uye hanzi ndokwaMutarika. But anonzwa chine manyika wanika. Saka tino zvakawanda izvo takatarisa musatisekeseba. Asi atada kudisclose. Ndosaka atova dende pamapfupa. Haana kutaura chimanyika kana wanika. Chinotibvumira isisu kuti munhu ndokwamutaro. Saka hatisati takuda izvozvo ba. Takachengetera ma rebounds. Saka tiri toprofita panyama. Amai imi budai mubatsirwe muno makabatsirwa vanhu vakawanda musataure nezvomwana uyu munogona kunge muri kutoshandisirwa unomwe munhu mambara ari kuita mhepo iri kuuya papi haisi mhepo iyo ava ndakavanyepa varume two ava ari kupi varume wacho wadaizewe pano ndakavataurira kuti muchaona kuti palast minute hazvibude izvi ngauye muno akuramba kana kuti kumatundu kauda kiendi ndakawataurira wagera apa ndikawati huyai hazvikude baizvi munhu amamambara ari kugadzira zvinhu izvi mazvinzwa munomhanya zvinhu zvisiri izvo eh, munhu ane zvinhu zvake. Kuti maienda kubva pano kusvika kwamutare. So masvika pa maenda maenda go plane. Mukaona panapa inoda kutsanangudza izvi mwana ndinoda kuti ari pano. Tina ticha akabva kwaMutare Longbank akasvika kupfa asina kubvira ataura chikwekwe. Tinowakuwasha wedu wanaovhasi Chakomoka. Maniwa. Kunzi Chakomoka ukizde akapuwa roda kuti zvireruke agara muguta. Agonzi Arumando Chareka. Munyasara. Mazvinzwa. Akaita harawa unge watenza. Haana kugona kutaura bachitoko chedu. Kutomugumbura waizononzwa ba kuti ari kutii. Mapanzwa. Saka vanhu kwaMutare manje ndiwo vanhu wasingabike urimi. Indakakienda kakunonzi kuchakoho. Unodakara here unodakara here sikani unodakara here unodakara here ndakakienda inini nana sigauka kunonzi kuchakohwa kunoitwa zvomai zvema zvomabhanana wachiita makanals so haana kuratidza ndosaka takati takaisa nekutaura izvozvo aifanira kugorora chimanyika tomuziva kuti munhu shuwa shuwa ndiwasu uyu kwete kutaura chitoko chokuno iye akapagara 3 months akanga amutoko here anga atanoziva vanhu chitoko chaichizivepi kana wagara 3 months Pano watakatendera kumanyika. Mukuzvidzwa. Akandoita 2 months chete asi anenge aita chimanyika. Endai mubve pano muende mobvenekiwe dzinza renyu. Ano zvinhu zviri apa uyo anobatiwa nyaso. Ano zvinhu zviri apa nhasi anobatiwa hapana ngozi baba. Ndakakupedzerwa nguva ndakawarambira varume ava wauya pano ndikavati hapana ngozi ndichazviona. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga